Mukomana Shimuri sei zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndaiwanzokunzwa zvichinzi kana nyika yopera inongoperera iwewe. Patainge tiri kuJoni taisinzwa zvichinzi Joni yava kuda kupera, asi Joni inokuperera iwewe. It's either wadzingwa basa kana kuti wafa. Dubai yazopera manje ende haina kuperera munhu wose, yaperera ini. Kune vamwe avo vachiri kushanda, boys rangu dai mashandisa mukana muchiri nawo nguva isati yapera. Ndiri kutambudzika, ndiri munzvimbo inonzi Alcoba, ndokwandiri kwandanga ndagara kwemakore akati wandei. Ndiri kunyara kudzokera kumusha because ndakasouya kunoku mainge muri mugore ra2009 ndichibva kuSouth Africa ndokubva ndadzokera kumusha ndikabva ndachizouya kunoku kuDubai. Handina kuzombogara ndakadzokera kumusha kusvika pari nhasi ndigere muno muDubai. Mukomana Shimuri sei zvenyu, inini zita rangu muchanditi Shingi, uye zvekare ndakati muri mugore ra2007 ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndava kuSouth Africa ndakatanga kuwirirana noumwe muchawa ainge ari mudhara wekuMalawi, saka iye ainge aine hama dzake dzainge dzagara dziri kuno kuDubai. Tainge tichishanda tose pane imwe mosque. Mudhara iyeye akaona kuti ndainge ndiri munhu ainge ari very honest, akanditi kana ndikazoenda kuDubai ndichazokuitira plan kuti unge uchizokwanisa kuzotevera. Vanhu vekuMalawi ivo pachezvavo havafariri kunyanya kuda kuwirirana nemamwe marudzi, vanongoita zvinhu zvavo pachezvavo ende havatauri manje. Mikana yakasouya kwavari kudhara vachiuya kunona Dubai vachizoshanda asi vasingazviiti havo public. Saka ndakabva ndachizongoramba ndichitaura naye. Ndaita masacrifices mukoma ekuti ndaitenga kana airtime ndojusa. Pandainge ndichiri kushandisa Vodacom ndaijusa kana 200 rand ndichimufonera mudhara iyeye kuno kuDubai. Akazoti ndava kuzemu akati chigadzirisa mapepa ako nekuti kune kambani iri kuda kuzovhurwa. Ndakauya kuno kundichinzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizoshanda muconstruction, but muIndia akabva ati no, ava kuda kuvhura imwe kambani yesecurity. Saka ndo pandakabva ndachizotanga kushanda sasecurity. Pandakauya kuno ndakasiya mudzimai wangu ainge aine mwana mucheche. Ndakamuvimbisa ndikati, mai mwana, iniwo ndava kumboenda kunoshanda, ndiri kunotsvaka upenyu, ndichadzoka tinge tichizovaka musha. Makore ekutanga ndaitumira mari ndichitaura nemudzimai wangu apo pandinenge ndichikwanisa. Makore acho iwawo zvainge zvisiri nyore kusocializa, taiwanzokutaura zvedu pamaFacebook, but mudzimai wangu ainge asinei nayo Facebook. Saka aitwo paanenge awana mari ondifonera zvichidhura kudaro, asi mari ndaimutumidzira. Dubai ine miedzo mukoma. Ndainge ndigere nevanhu vekuMalawi, ndakazotogumisidzira ndiri mukristu zvangu, but ndakazogumisidzira ndava kunamata chitendero chechimuslim nekuti ndakagara nevanhu vekuMalawi vari machawa kwenguva yakareba. Dubai ine miedzo pachezvayo. Sezvo ndainge ndiri security guard, ndakasangana noumwe musikana wekuMalawi ainge ari maid muDubai muno, uyo wandichati Loveness. Loveness uyu sandiro zita rake ainge ari munhu ainge ari right. Machawa ivo pachezvavo vanhu vanenge vaine hunhu, especially vari vanhukadzi vanenge vaine ruremekedzo. Saka akanondipofumadza nekuda kwemaitiro ake. Akatanga kundida zvimwe zvekuti ndainge ndisisina kana nguva yekuti ndinge ndichimbotaura nemudzimai. Ndainge ndava kungoti ndichatumidzira mari ndotumidzira ndisingachatauri nemudzimai. Akatanga kundinyengerera achiti, iwe siyana mhani nemukadzi wako, tarirawo nekuti ini ndava nenhumbu yako, saka uda kuti ndige ndichiita sei. Ndokubva ndaroora. Ndakamuroora kunoku kuDubai. Saka iye aiva munhu wandaida, iyewo achindida. Ndaiti ndainge ndichazoita barika ndodzokera nemudzimai wangu kuZimu. Ndozvatainge takawirirana izvozvo. Kutanga muna 2015 ndakabva ndachizongoregedza kutaura nemudzimai because takanetsana nemudzimai aimbogara achingondinetsa achiti, munouya rini kumusha? Matova chichonyi chekuDubai. Ndakabva ndatongosiyana nazvo zvekutaura nemudzimai
ndokubva ndachinja foni zvachose. Saka ndainge ndisingachatauri naye. Akatanga kutaura neni kuFacebook, ndokubva ndati munhu uyu ari kuramba achindinetsa. Ini ndine murume anofanira kuti ange achimirira inini ndomuudzira zvekuita. Saka ndakabva ndamubloka kuFacebook mugore iroro. Haana kuzoziva kuti ndiri mupenyu here kana kuti ndakafa. Ndainge ndava munhu wamungati heartless. Ndakakanganwa mukadzi wangu uyo wandakasiya ndamupa mwana. Iye ndiye ainge ava kutongozviriritira ari kukuzimu. Ndakangoti mukadzi achaonawo zvekuita. Panguva yose iyoyo ndainge ndichishanda nesimba ndiri muno muDubai. Tikabva tachizotamiswa tikabva kwatainge tiri ndokubva tachizounzwa munzvimbo iyo yavanoti Alcoba kunova kuriko kwandiri. Mari yose yandainge ndiinayo ndakatanga kuipa Loveness, mudzimai wangu wekuMalawi. Takabvumirana kuti tiri kuvaka ramangwana redu kuMalawi because iye akati iwe zviri nani kuti ushandise chitupa chekuMalawi chine simba kudarika chekuZimbabwe. Saka mari dzemaremittance idzo dzandaifanira kutumira kuZimbabwe kunovaka imba yevabereki vangu ndaitengesera Loveness kuti ange achitenga stand akavaka dzimba mbiri ikoko kumusha nekumwe kunonzi kuLilongwe. Ndaitumira inini naye, haisi mari yangu ndega yandakatumira. Naiyewo ane yake semunhu ainge achizvishandirawo, ane yake yakawanda ipapo. Ndakakalkuleta mari dzatakatumidzira inodarika $40,000 yatakatumidzira kubva zvandakatanga kugara naye tichitumidzira kuvabereki vake nehanzvadzi dzake. Ndakatenga mombe kuMalawi. Ndakatenga mombe idzi mainge muri mugore ra2022 ndichiti sezvo naLoveness takaroorana, saka ndendava nemusha kuMalawi zvekare ndinenge ndava nemusha muZimbabwe. Ndikavaka imba yakakura kuMalawi ikoko. Loveness akabva achizoenda ikoko kunyika kwavo. Apa tanga takatomirira muna July kuti ndinge ndichizoenda kunopedzisa because kunoku ndakangoroora paine hanzvadzi yake imwe chete nevamwe vanhu vekuMalawi. Saka hapana kubviswa mari ine musoro. Saka ndoda kunoroora Loveness zviri pamutemo muna July. Ndozvatainge takawirirana. Zvino ndainge ndisingachazivi kuti kune nyika inonzi Zimbabwe because ndainge ndava kutozviudza kuti ndatova achimwene ini vekuMalawi. Zvino zvinhu zvakazotanga kuoma muna December. Hondo dzose idzi dziri kuitika kuno dzisati dzatanga. Muna December Loveness akati ndikuda kuenda kuMalawi kumbonoona vabereki plus ane vana. Saka akati ndinoenda kunoita mafinal touches pamba pedu kuitira muchato wedu muna July. Ndakamupa mari, ndakatobhuka maflights nemari yekupedzisira yandainge ndiinayo mumasavings yandainge ndichida kutumidzira kumudzimai kana kuhama dzemudzimai ndichiti ndichazotaura nevamwe amainini avo vari kuSouth Africa vandaimbotaura navo ndichiri nemafone numbers avo ndichiti ndivo vachazonondisvitsira mari ndichida kuti vange vachizotengerawo mwana wangu something for Christmas sezvo makore ainge awanda. Saka zuva raakaenda haana kana kuzombodzoka kunoku. Tichangobva muna January zvinhu zvakatanga kuoma. Murungu wedu akati iye ari kuda kuvhara kambani yake kunoku kuDubai kwatiri. Akati zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Saka taingoti zvinhu kuda kutaura kwake kwaari kuita. Akangoti zvinhu zvakaoma, ndikuona sekunge ndichambokumisai basa vakomana. Saka so far ndakamiswa basa, contract rangu rakapera. Ndinofonerana nemudzimai wangu wekuMalawi ndichimuudza kuti chidzoka kunoku tinge tichibatsirana. Iye manje Loveness ari kundipa nhoroondo dzenhema. Ari kuti handikwanisi kudzoka nekuti kune hondo. Iye ari kuti kunoku kuDubai sezvo kuine hondo haachakwanisi kuti anga achidzoka kunoku. Ndiri kushaya kuti ndodii pari zvino nekuda kwekuti mari handina. Ndiri kugara kune imwe camp yevanhu vazhinji vekuPakistani uye zvekare ndevekuIndia. Ndinotongoita zvekutongoraramawo nekungokumbira mukembi imomo. Handina kana senti yekuti ndige ndichitenga tiketi yekudzoka kuZimbabwe. Chiri kunyanya kundidya mwoyo ndechekuti
ndainge ndiri heartless kumukadzi wangu wekuzimbabwe. Mumwe muzimba wandakasangana naye munomu iyewo ari under same situation, akamiswa basa zvekare, haana kumbogara akadzokera kumusha kubva zvaakauya muno muDubai. Murume uyu ari kugarawo mucamp mandiri kugara, iyewo ainge achishanda sagarden boy munomu muDubai. Handizivi kana ari kutaura chokwadi. Anoti muIndia waainge achishandira akangosimuka nemhuri yake uri usiku, hanzi vakatodzokera kuIndia, haana kumubhadhara. Iye ari kuti hanzi ainge aine mari dzangu dzemasavings dzaasina kundibhadhara, saka haatorinawo pekutotangira. Tiri kutodawo mazano ekuti tozvifambisa sei. Ndanga ndinoda kuti ndinge ndichitsvaka embassy, then kana zvichiita votidzosera kuZimbabwe, but kana ndasvika muZimbabwe then what mukoma, nekuti pekutangira handina. Tiri kungosimbisana tichiti zvimwe kuda hondo iyi kana yapera tinozokasika tawana mabasa. Ndakavaka imba kuMalawi kumunhu wandisingazivi wandakangosangana naye, ndikati uyu ndamuda. Nhasi ndava Rombe, handina kana gaba chairo muno muDubai. Mari yangu yehusecurity for nearly 17 years ndainge ndichiendesa kuMalawi. Ndiri kureurura because ndiri kuda advice. Kana muine vanhu vamunoziva vanoita zvesocial welfare muno muDubai vari maZimbabwean, please ngavandiudzewo kwavanowanikwa ndinge ndichikwanisa kubatsirikana. Shungu dzanga dzisiri dzekuti ndidzokere kumusha ndisina chandiinacho. Hama dzadiwa, it is not an easy thing kuti uku wakanyengerera munhu wekuMalawi akakushandisa, wako mukadzi waimuitira utsinye. Mwana atokura, wandakasiya mudzimai wangu ari naye kari kacheche zvikuma 17 years, handizivi kuti aripi izvezvi neupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu avo vari kuti vari kuDubai. Zvakaoma hazvo veduwe. Vane picture vakanditumidzira vachiti mukoma, tarirai muone matiri kubikira sadza. Zvakangooma, chingoriwo chigaba icho chavanotomboshandisa sepoto. Hanzi neumwe murume uyo wavari kugarawo naye wavakasangana naye kucamp ikoko. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana muchiziva any organization inowanikwa muDubai inobatsira vanhu vanenge vachitambudzika, but ivo vari kuti ndanga ndisiri kuda kuti ndinge hanzi ndakatsoda kuti ndinge ndichidzoswa kumusha ndisina chandiinacho, ndisina chouviri. So let us try to speak with our dear brother in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndinoda kureurura kuti ndakaroya vamwene vangu vakabva varumwa nenyoka. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2023. Hakuna anozviziva kuti izvi ndo zvandakaita. Ndauya pano nekuti ndinoda kuti vanhu munge muchizviziva kuti sometimes munhu waunenge uchiwirirana naye anogona kunge akakuvenga nekuda kwezvimwe zvinenge zvakaitika pakati penyu, iwe wobva wamuregerera usingazivi kuti munhu iyeye kusaidi kwake anenge achidanidzira achiti ngoma ngairambe ichingorira ichingoti ndiyo ndiyo. Ngoma muri sei zvenyu? Please post my story. Mainge muri muna 2020 ndakaroorwa nemurume wangu. Before that tainge tichigara muno mumujoni, saka ndakabva ndachizowana mukana wekuti ndige ndichienda kunoona ma-in-laws angu. Chekutanga ndechekuti vainge vasingandifariri zvachose. Vakati ko mwana wedu anogokuroora sei isusu tisipo, but makore acho iwawo zvainetsa, vana lockdown zvaingonetsa so. Saka ndakaedza kuexplaina kwavari kuti tainge tatoitawo ushingi hwekuti tinge tichimbodzoka kuzimu kunyange zvainge zvakaoma, but vakaratidza kuti vainge vasingandifariri. Kunyange ndainge ndichiedza kuti ndinge ndichivaratidza kuti ndainge ndiri munhu ari right, but vainge vasingatodi zvekuti tinge tichiwirirana. Mashoko avo aindibaya semunondo unopisa. Vaigara vachiti
inini handienderani nemwana wavo, plus sezvo ndainge ndakamboshanda muSouth Africa, vaiti kuSouth Africa kunongowanikwa pfambi chete, vaindishora pamberi pehama dzavo ndichiti ndiri pfambi yakauya kuzodya mari yemwana wavo. Ndakagara ndikatsungirira kutukwa nekuzvidzwa. Murume wangu akandisiya ndiri mumaoko evabereki vake. Murume wangu munhu uyo ainge achiudzirwa zvokuita naamai vake. Akaudzwa naamai vake kuti kana uchida kuona kuti mukadzi wako uyu anokusiya, iwe wechiti wava kumbodzokera kubasa ikoko kubasa kwako, then wobva wamusiya, uchaona kuti achatitiza pano. Handina kuda kutiza, ndakashingirira mukoma kusvika achizodzoka ndokubva achizonditora tikadzoka kunoku kuJoni. Ndakabva ndati mukadzi uyu muroyi chete. Ndainge ndisingaziviwo kuti kudzinza rekwedu zviriko kuti kwakazara vanhu vainge vachiita zveuroyi, asi kungoti chete eniwo ndainge ndakachengetedzeka nekuda kweminamato yaamai vangu. Amai vangu munhu ainamata, vakangotiwo pavakapinda mumusha semuroora ndokubva vatanga kunamata vasingazorori. Saka minamato yavo ndiyo yainge yakatotichengetedzawo isuwo mukukura kwedu tisingatozvizivi kuti tiri kuchengetedzwa neminamato yaamai. Epano ndaroorwa manje kunamata, ndinongonamata zvokuzengurira. Ndaipota ndichirota, ndaiwanzokurota ndakarara pamusoro pemubhedha, asi mubhedha uyu ndaiurota wakaiswa pamusoro peguva. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindinetsa. Ndaizoti kana ndamuka ndipo pandaibva ndachizonzwa zita richidaidzwa. Zita iri rekuti Linda rainge riri zita iro rainge riri zita ravatete vangu avo vakashayika but vainge vachiita zvekubata-bata. Zvainge zvichingondinetsa kunamata. Ndainge ndichinamata hangu but ndaiita zvekuzengurira. Saka nekuda kwehasha dzandainge ndiinadzo nezvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo, ndopandakabva ndachizotanga kuenda kun'anga. Ndaenda kun'anga mukoma, ndakabva ndachizonopiwa mushonga. Ndinoda kuti vanhu munge muchizviziva kuti kana uine nyora dzimwe dzinenge dziri pauri, nyora idzodzo it's like a covenant, a family covenant. Iwe unokwanisa kuchengetedzwa kubva munyora dzeuroyi kuburikidza neminamato yevabereki vako sezvakaitika pandiri. Ndaisatozviziva kuti ndine nyora dzeuroyi because Mwari vainge vakandichengetedza, vainge vakaisa ruzhowa rwavo pandiri. But pandakazobuda muruzhowa rwavo ndichitanga kufamba ndichienda kun'anga, hama dzangu kana ukashanyira n'anga votongogamuchira zvose, nekuti mamwe maauta kana kuti mafamily covenant zvimwe zvinenge zvakaitwa nemadzisekuru ako zvinotanga kukutevera. Ndosaka zvichinzi paya vanhu pamunofamba muchiti muri kuda kugadzirisa dambudziko rimwe chete, munozongoona futi mava kutambudzwa nerimwe dambudziko, nekuti mhuri imwe neimwe ine zvikwambo, ine ngozi. Hakuna mhuri inganzi yakachena. Zvinhu izvi unozonozviturunura kubva pazvinenge zvakaiswa, zvimwe zvinenge zvakagadzirwa zvakarasirirwa mumasango, zvakamirira kuti umwe munhu ange achizozvideidza mumusha. Ende kuenda kun'anga kunodaidza zvakawanda. Unonogadzirisa rimwe dambudziko, but wapedza kugadzirisa rimwe dambudziko unoona zvekare panyuka rimwe dambudziko ende hazviperi. Saka usiku ihwohwo pandakabva kun'anga ndakapiwa mushonga, umwe mudzi weumwe muti wandisingakwanisi kukuudzai. Saka ndakanzi unogadzira chikafu chavanofarira voisa mushonga, kamushonga aka mukati havafi but uchaona zvichazoitika pavari. Ndakabva ndabika sadza ravaifarira rezviyo, ndokubva ndabika nenyama yembudzi zvavainge vachifarira. Saka vakabva vachizodya vakanditenda chaizvo, vakati muroora, unogona kubika zvako. Saka ndainge ndatoisa mushonga uya. By the time pandakazovapakurira hapana kana kuzombotora nguva, vakabva vachizorumwa nemhungu. Mhungu iyi yakangobuda nepatainge tisina kumbotarisira kuti ingabuda napo. Vakafa vasati vasvika kuchipatara, vakafa vachingoti ndarwadziwa ini, asi munhu andiuraya. Nyoka iyi yanga isiri nyoka yaMwari. Iniwo ndakatofara ndichiti zimunhu rainge richinditambudza raenda. Vakasvika pakuvigwa. Nhasi uno mukomana Ashe tava nerimwe gore ra2026
gore negore ndinongogara ndichiregreta kuti asi zvandakaita ndakatadza. Apa ndinotya because dzimwe nguva ndinonzwa vanhu vanotaura neni huri usiku, kunyange ndichizviziva kuti ndine shavi rekuroya, but pandinobuda ndinenge ndisingatozivi kuti ndava kubuda ndava kuenda kunoroya. Zvinongozviita zvega ndozotongoona ndava kune imwe nzvimbo. Nekuda kwenyora idzodzo, kunyange zvikanzi ndinenge ndashanya kudaro, ndinototanga kutoshandiswa nevamwe varoyi vemunharaunda sezvatakaita kugara kwatakaita muno mujoni. Muno mujoni mutoriwo nevaroyi vane kuroya kwavo kwavanoita kwakatosiyana nekunyika kwedu. Saka dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndamuka. Pandinomuka ndinogona kumuka ndobva ndaona kuti ndinenge ndiri mudumbu renyoka, kana kuti pandinomuka ndinobva ndaona kuti ndinenge ndakatogadha pamusoro pechingwa. Izvi zvinoitika nepandinenge ndisingambotarisiri kuti zvinoitika. Kuchechi tinotoendawo kuchechi, but nyaya iya yandataura yekuti ndainge ndiri munhu aiita zvekuzengurira pakunamata kwake. Kana uri munhu anobva kudzinza kwekuti kune mafamily history euroyi kana nhamo, spirit of poverty, kana wonamata, ndinokumbira kuti unge uchinamata usingaiti zvekuzengurira, nekuti maalta aya anokwanisa kana kuzongovakwa zvekare ende zvikazogara mumba mako zvinhu zvinenge zvichikutambudzika. Shavi iri reuroyi handiridi, but ndo zvitongoripo. Handikwanise kuti ndinge ndichatiza kwariri unless ndatoenda ndikanoparwa nyora. Zvino nyora idzi kuti ndinge ndichidziparwa hazviiti, nekuti idzo hadzitodi kuti ndinge ndichifamba ndichibatsirwa. Ndangouyawo kungoti ndinge ndichingoreurura, ndinge ndichingoudzawo vamwe vanhu variko kunzoko kuti zvinhu izvi zvinoitika, kunyange muchiona sekunge mafanisi, but varoyi tiriko. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa vanzvadzi vedu. Hanzi varoyi tiriko, kunyange mukafungidzira kuti zvinhu zvekungotaurawo tichingotaura, but hanzi titoriko varoyi takawanda. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi nyora dzacho hadzidi kuti ndinge ndichifamba ndichibatsirwa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakarara kumakuva for 3 days pandakaromba, asi yai zvakazoitika kwandiri mukomana nhasi uno handisi kutonzwisisa. Zvakaitika mukomana nashi ndezvekudai. Ndainge ndiine best friend yangu uyo wandaiwirirana naye, aishanda kubeverage, ainge achinzi Shadi, murume iyeye. Saka takazoti muri mugore ra2004 zvinhu ndopa zvakatanga kukwira muZimbabwe. Inflation ndopa takatanga kuziva nezvayo, yainge yava kukwira muZimbabwe. Apa mari dzedu dzemasalari dzichingowedzera kupera simba. Ndaiva ndiine mhuri yakati kurei, ndainge tiine madzimai 3. Mhuri yangu yakatanga kufa nenzara. Ndakabva ndachizotangao kabhizinesi kangu mushure mekunge tamiswa basa, takapiwa mari dzedu. Ndikabva ndatanga kabhizinesi kangu kekutengesa maspare parts. Saka kabhizinesi ikako hakana kukwanisa kuti kange kachibudirira nekuda kwekuoma kweupenyu. Ndakabva ndachizonzwa nezveimwe n'anga, iyo n'anga yainge ichinzi yainge ichigara ndichati kugweru. Vanhu ava vaiti ivo kana vakaenda kwavari sekuru ivavo vaita mari nekukasika. Ndakaenda ikoko naShadi, takaenda tiine shungu. Saka vakabva vachizoti, vana pfuma yamuri kuda muchaiwana, asi iwe garikai. Vakanongedzera kwandiri vakati pfuma yako iri kumakuva. Ndikati munoreva kuti kudii? Pana anofanira kuti anga achifa here kudzinza rekwedu? Vakati kwete, mari yako iri kumakuva. Unofanira kuti unge uchinonoratidza mweya werufu kuti hautyi rufu. Kana ukagona kurara kumakuva mazuva 3 usina kudya, wakatsanya, uchingorarama nemvura nemhandire idzi. Vakati vainge vachazoudza mukadzi wavo ondikangira mhandire, then ndobva ndachizoenda nadzo. Ndo dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodya for 3 days. Hanzi pfuma ichauya kwandiri zvekuti inenge isingaverengeke, yakawanda sejecha. Ndakabva ndavabhadhara opening fee, mari yainge iri $10. Yainge yakawanda panguva iyoyo,
ndakatengesa mombe 3 ndikabva ndachizodzitengesa dzainge dzasara mudanga ratainge takasiyirwa nababa vangu, ndikatonetsana nehanzvadzi dzangu, asi vainge vasingazvizivi kuti ini ndainge ndafunga kuti ndige ndichiromba. Mukoma Nashi ndakatya zuva iro randakanzi ndige ndichizoenda kunorara kumakuva. Ndaiti masikati ndaidzoka ndoswera pamba pavo, asi usiku ndaiendeswa kumakuva. Ndiri pamba pavo mukoma, ndaingogara ndichingonwa mvura, vamwe vanhu ndichivaona vachidya. Kutyisa kwazvo hakutsananguriki. Vakanditakura usiku vakaenda neni kumakuva, ndikanzi ndinge ndichipfeka jira dzvuku chete. Ndakanzi ndinge ndichigara pedyo neguva, ndisatarisa kumashure, uye zvekare ndisataura nemunhu kunyange ndikaona munhu. Usiku hwekutanga mukoma, mhepo yaivhuvhuta ichiita ruzha rwokuseka kwevanhu. Ndakanzwa mapfupa angu achigeda-geda. Ndakaona zvinhu zvainge zviine zviso zvakaremara zvichipfuura pedyo neni. Usiku hwepiri nzara yainge yava kundidya. Zvino ndainzwa matumbu angu achingoti kururu kururu. Maziso angu ainge ava kuona nezvinhu zvisipo. Ndakaona chipoko chemukadzi achichema achibvunza kuti wauya kuzotsvaka chii munzvimbo yevanhu vakarara. Apa akabata muchiuno make ndokutanga zvake kuseka. Pazuva retatu ndainge ndava kutotanga kutopenga. Ndakange ndava kutaura ndoga. Sekuru Masamba vakauya kuzonditora vakati, waita mhare Garikai, chienda kumba kwako usimbise mwoyo wako. Mumwedzi 3 mari ichauya, uchaiona iri pasi pepilo pako. Mwedzi 3 yakapfuura mukoma Nashi. Ndaitarisa zuva nezuva. Pamusoro pepilo pakange pasina sendi, painge pasina kana chinhu. Nepazasi pemubhedha ndaibvendemura ndichitarisa everywhere. Ndakaenda kuna sekuru Masamba ndikawana pamba pavo painge pasina vanhu. Ndakaudzwa nevavakidzani kuti sekuru ivavo vainge vakatiza mazuva mashoma andainge ndakabva mukuita mhiko, mushure mekunge vaba mombe dzevanhu vakawanda vachienda navo kumakuva, asi vanhu ivavo havana kuzoita mari, uye zvekare vakaremadza. Umwe akazouya achiti ainge achida mombe dzake. Ndipo pandakazoziva kuti ndainge ndadyirwa mari shuwa kurariswa kumakuva. Nyaya iyoyo handifi ndakaikanganwa kusvika pari nhasi. Chinondinetsa ndechekuti sekuru Masamba ava, kana tingati yainge iri n'anga yefeki, kusei pose pandainge ndiri kumakuva ndaitoona zvipoko zvaitouya zvichitaura neni sezvavainge vakatondiudza kuti iwe Garikai, kwandava kuenda kunokusiya, kunyange chipoko chikauya chikataura newe chikati chinenge chichida kukubatsira kuti unge uchizoita mari, Garikai haufaniri kuti unge uchizobvuma kana kuchitaudza, nekuti kana ukangochitaudza unenge watokanganisa mhiko dzako. Ndozvinondinetsa manje izvozvo kuti kunyange zvazvo zvisina kushanda, kusei pandaiva kumakuva ndainge ndichiona zvinhu zvandainge ndichiona. Saka sekuru ivavo handina kuzombogara ndakavaona. Iko zvinozvi ndiri murume ndine 52 years, ndiri muno muHarare, kungoraramawo upenyu hwekungokiya-kiya. Handina kana chandinacho chinondirwadza ndechekuti ndakasvika pakuparadza danga ratainge takasiyirwa nababa. Apa baba vangu vainge vari munhu ainge akashingirira kuti ange achikwanisa kutenga mombe idzodzo, because mumudzinza rekwedu mainge muine ushereketwa hwainge hurimo. Saka vamwe sekuru pavakazoshaika, ndicho chainge chiri chitopota chekupedzisira. Vana baba vakabva vachizotanga kuita zvokunamata vachishanda. Ndopavakatanga kutengawo mbudzi ikabereka, because before that mbudzi dzavaitenga nezvipfuwo zvaisabereka zvachose, zvaingosvikawo pakuzongotetereka nenyika nekuda kweshavi rainge ririmo mudzinza. Ndakatizwa nemudzimai wangu wekutanga, akanditiza nekuda kweupenzo ihwohwo, akati handigone kugara nemurume uyo akanyeperwa nen'anga kunorara kumakuva, ukapa n'anga mari yose yatainge tiinayo plus nemombe. Pose pandinopfuura nekumakuva ndinonzwa kurwadziwa zvisingaiti. Ndinonzwa ndichida kuzviseka kuti ndakarasikirwa nemari, ndikarasikirwa nemombe dzainge dziri dzababa vangu, ndikarasikirwa nechiremera changu semurume. Ndinoda kuti vadiki vange vachizviziva
kuti zvinhu zvakadai zvinoitika. Vaya vanoti ndoda kuromba paTikTok nepaFacebook, muchanyengerwa nemanyepo. Tsvaka mari yaunoti kana uchishanda unoiburitsira ziya, usada shortcut muupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kosei ndakaona zvipoko zvaitaura zita rasekuru Masamba, hanzi chii chakakonzeresa kuti ndione zvipoko? Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.